Isi ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandiri kuita kudai nyaya yekutanga nechikoma Zozolicious zizo wakabuda achitaura pa hazvo kuti nditi live kwa nditi ka recorded clip. I'm not so sure but Zozolicious wakataura kuti vanhu vanopindira munyaya dzivaviri. Why do you do that? Muchashoderepi makazara mukati mezvikekera mainbox yedu madm muchinyora mamessage nani stop. So many people who are no need to be well-known people are busy. Very good DM. I'm thinking, what happened with the Chikomla Zozo? We thought kuti now is just water under the bridge. But how can you say that Zevaviri has been van vakadero zvavu comment section? Yes, well said. Vamwe vakatsigirana Chikomla Zozolicious vakati aiwo apa ndipo wagona kutaura apa. Are you trying to say kuti iwe namurama dzokera kaudauza kuti sei nekuti waita ranzi uchazoshoda mangwana nokana mangwana imimi motoona inini Chikomana Zozo namura tichifamba tose muchaita sei nekuti shuka dzedu dzechiita sei tashuka dzerwendo zvokwanikura nhema muchashoderepi zvikanzi nevamwe saka udauza kuti kudii apa mwana manje vamwe ndokutanga kuti hanzi wakutanga kuti hazvino kuti waona kuti pane imba yapera wakuda kudzoka kumba kuri how can they say that? I have no idea. Chikomana Zozolicious uri kushanda ari kubi kumbiri kwemakungwa kuda ukati wapedzawo imba yake watiziwo kufamba sei ipapo asi vanhu vakanyanya kubata bata zvikanzi aiwa iwo waona kuti the only way you can be relevant right now ndeyekuti uri kudzokoda kuti nyaya yachi yamura. Why didn't you address all this zvawakutaura izvizvi last year yose yakapera kuti why zvichapatawo pakati pegore ra2021 more than a year ndipo uda kutanga kutaura kuti tuchacha uchiuya chitanga kutanangura kuti musapindira dzevaviri muchete zvikanzi kodazama kuti izvo be prepared for season 2 here kaudazama kuti kudii mundu kutanzi tsakomba zvakanaka. I don't know kuti watati kuda kudzoka kumba here Chikomana Zozolicious kana kuti wataura kuti kudii kuda kunepo ataura kumapeji vanhu kuti wakuda kudzoka kumba saka kuti udzoke kumba zvakanaka anofanira kunge uri good books. Vakati who went to your DM? If you look carefully, maybe the only people who went to this DM are only 2 or 1. Who actually asked you what could DM? Okay, let's ask other people here. Let's gather. Tione kuti wakaenda ku DM kwake ndiani. Tinogona kutoshaya kana munhu kana kutoti uri kutozvifonera. I don't know. How can I know? There are so many things that can happen in this world. You know, so many amazing and shocking things that can take place under the sun. Muona manje. Tochibva ipapo toenda pandau yekutanzi mudzimai wa the late TB Joshua munhu waMwari muprofita wakatsanangura akati kwanzi vakanga vatopedza service here ndokusvika paya kuti ndofunga muprofita wakanga wapedza kugeza ndofunga wanga wazorora here pacheya vazova pacheya pepe ndokusvika wangoriwo unconscious aripo pepe ndo mawarira vakavaita vari pacheya after maservice but tichiri ipapo zvakare pakazodamwa vanhu vakazouya kuda kuzarisa state ndobva zvaramba pakazova vakasvika tufunga oenda kupi kuchipatara asi vakanga vangoita sekuti havasi kuwa zvakanaka for only 2 days ndozvandawa paya maarticle aya andaona asi toenda zvakare pane mudzimai womujoni muno wanzi wakazvava na 10 ka1 wabhuririka zvese paGuinness Book of the Records kuti wakabatswa nevana 7 boys ne3 girls. Saka now manje kumapedze kuma-South Africans vakutaura how is she gonna identify kuti this one is Peter, this one is John Volgate, this one is Nomasequence, this one is Lasizo, this one is Mvuno. How is she gonna do that? I'm like, okay, I don't know, maybe vachatangisa zvimategi panawo kuti vazoti uyu ndiningi so vachiri vachechevesa pamwe vanenge vakafanana. Saka kuti kana munhu akazvava na 10 anenge achinzi chii type yevana ivavo vanenge vasvava panguva iyi. Saka ndo zvaitika ipo kana vamwe government ichamupa mari vamwe wavo zvikanzi wa achavapa chikafu zvichafamba sei I don't know asi ndo zvezvimwe izvizvo. Kwoitawo maBridge Bridget wekuyekera kuInstagram anombotamba achisheka mashekings ake ndokubva abuda achitaura kanzi no, this celebrity life is a little bit too painful and difficult for me because I think people are full in her DMs.
who I don't know kuti varume here kana kuti madzimai kana kuti vanani vari kumudhema ndofunga akati I'm gonna deactivate. I don't know kuti akada kuti deactivate here kana kuti devitate the Instagram page so that haanetsunetsi nevanhu because anenge ari celebrate. So the celebrity life is a little bit challenging to Bridget Mabrijo. So that's what I can say. Mukati mevhidhiyo yangu inoti hazvina kushata makorokoto nekuva macelebrity zvinotendwa singamboiti chakubata zvakare pachikamu chinotevera. Isi ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandiri kuita kudai nyaya yekutanga nechikomana Zozolicious zizo wakabuda achitaura pa hazvi kuti nditi live kana nditi ka recorded clip, I'm not so sure, but Zozolicious wakataura kuti vanhu vanopindira munyaya dzivaviri, why do you do that? Muchasvoderepi makazara mukati mezvikekera mainbox yedu madm muchinyora mamessage nani stop. So many people who are no need to be well known people are busy vari kudm. I'm thinking, what happened with the Chikomana Zozo? We thought kuti now is just water under the bridge, but how can you say that dzevaviri hadzipindirwi vanhu vakadero zvavo mumacomment section? Zvikanzi yes, well said. Vamwe vakatsigirana Chikomana Zozolicious vakati aiwa apa ndipo wagona kutaura apa. Vamwe vakati you trying to say kuti iwe namurama dzokera kaudauza kuti sei nekuti waita ranzi muchazosvoda ramangwana nokana mangwana imimi motiona inini Chikomana Zozo namura tichifamba tose muchaita sei nekuti shuka dzedu dzichiita sei tashuka dzerwendo zvokwadi kuna nhema muchasvoderepi. Zvikanzi nevamwe saka udauza kuti kudii apa. Mwana manje vamwe ndokutanga kuti hanzi wakutanga kuti hazvino kuti waona kuti pane imba yapera wakuda kudzoka kumba kuri how can they say that? I have no idea. Saka Chikomana Zozolicious uri kushanda ari kukupi kumhiri kwemakungwa kuda ukati wapedzawo imba yake watiziwo kuti zvifamba sei ipapo, asi vanhu vakanyanya kubata zvikanzi aiwazve iwo waona kuti the only way you can be relevant right now ndeyekuti uri kudzokoda kuti nyaya yambura. Why didn't you address all this zvawakutaura izvizvi last year yose yakapera kuti why zvichapatawo pakati pegore ra2021 more than a year? Ndipo uda kutanga kutaura kuti tuchacha ushuya chitanga kutanangura kuti musapindira dzevaviri muchete zvikanzi saka udauza kuti zvoni be prepared for season 2 here kana udauza kuti kudii mundu kutanzi tsakamba zvakanaka. I don't know kuti watati kuda kudzoka kumba here Chikomana Zozolicious kana kuti watara kuti kudii kuda kunepo ataura kumapeji vanhu kuti wakuda kudzoka kumba saka kuti udzoke kumba zvakanaka anofanira kunge uri good books. Vakati who went to your DM? If you look carefully, maybe the only people who went to this DM are only 2 or 1. Who actually asked you what to DM? Zvikanzi okay, let's ask other people here kuti let's gather tione kuti wakaenda ku DM kwake ndiani, tinogona kutoshaiwa kana munhu mumwe kana kutoti uri kutozvifonera pamwe. I don't know, how can I know? There are so many things that can happen in this world, you know, so many amazing and shocking things that can take place under the sun. Muona manje tochibva ipapo toenda panhau yekutanzi mudzimai the late TB Joshua munhu waMwari muprofita wakatanagura akati kwanzi vakanga vatopedza sevhisi here ndokusvika paya kuti ndofunga muprofita wakanga wapedza kugeza ndofunga wanga wazorora here pacheya vazova pacheya pepe ndokusvika wanga uriwo unconscious aripo pepe ndo mawarira vakavaita vari pacheya after masevhisi. But tichiri ipapo zvakare pakazodamwa vanhu vakazouya kuda kuzarisa state ndobva zvaramba vakasvika tufunga oenda kupi kuchipatara asi vakanga vangoita sekuti havasi kuwa zvakanaka for only 2 days. Ndozvandawa maarticle aya andaona. Asi toenda zvakare pane mudzimai womujoni muno wanzi wakazvava na 10 ka1 wabhuririka zvese paGuinness Book of the Records kuti wakabatswa nevana 10, 7 boys ne3 girls. Saka now manje kumapedze kuma-South Africans akutaura tanzi how is she gonna identify kuti this one is Peter, this one is John Volligate, this one is Nomatriquens, this one is Lasizo, this one is Mvuno. How is she gonna do that? I'm like, okay, I don't know, maybe vachatanga sazvimategi panawo kuti vazoti uyu ndiningi sezvo vachiri vachechevesa pamwe vanenge vakafanana. Saka zokuti kana munhu akazvava na 10 anenge achinzi chii type yevana ivavo vanenge vasvava panguva iyi. Saka ndo zvaitika ipo kana vamwe government ichamupa mari, vamwe vavo zvikanzi wa achavapa chikafu zvichafamba sei, I don't know. Asi ndo zvezvimwe izvizvo
Koitawo maBridge Bridget wekuyekera kuInstagram anombotamba achisheka mashakings ake ndokubva abuda achitaura no, this celebrity life is a little bit too painful and difficult for me because I think people are full in her DMs. Who I don't know kuti varume here kana kuti madzimai kana kuti vanani vari kumudhema ndofunga akati I'm gonna deactivate. I don't know kuti akada kuti deactivate here kana kuti devitate the Instagram page so that haanetsunetsi nevanhu because anenge ari celebrity. So the celebrity life is a little bit challenging to Bridget maBridge. So that's what I can say. Mukati mevideo yangu inoita hazvina kushata makorokoto nekuva macelebrity zvinotendwa singamboiti chakubata zvakare pachikamu chinotevera.